Ndamuka muna sindikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody. Upenyu unochinja magani kukunyepera. Ndopona kuti upenyu ivhiri. Aiwa hapana kudipenda. Ndo mwana wangu unoshotoro dzako dzakaringana. Hakana. Ukadaro chete umboita. Uzandikona munhu ari pa level yepamusoro achinodona kudzoka pasi kuti pwa wanguka maiguru wangu mabhenza. Vaiti pese pausangana nawe pachitwenda. Ivavo. Vakazodonha zvokusvika zvokudaro. Mai vakamboyera ivavo but yei. Usati vaifona gonyeti uya kuno kutore nyama huku ya 3 days mufiriji. Vanga vasingadi chinhu chinoita 3-4 days. Wa huku. Magi. Saka waidya huku everyday nechatuko gonyeti marano iwana kudaro. Ati zvakazongopera unozoti pavakarwara kushaya kana sendera kuti tiite kuti munhu apinde muhospital. Munhu aidriva mazibhenzi angane type netype ndiakachaya mari obhadhira bhiri hospital. Inini ndakatozokumbira bosi wangu ndikati ndipewo pay in advance kuti tivabhadharire kuti vaone admitwa. Aiwa wambonyanya kuchaya zvokuti aseko kudona zvokutadza kubhadhira zvandikuti upenyu ivhiri uzoti vakadetemba vakakumbira kuti wedwe ndibuditse yangu ndinorwarira kumba vakuda kutotiza bhiri rehospital. Aiwa zviri kudaro mahani kani ndakatokundwa neni zvangu magiri house girl kupa kurongeka. Ukarongeka kupiwa ndiri covered kainini covered paiko ndikarwara nhasi hamunetsika nekuti handizobhadhira bhiri hospital sei bcause ndine medical aid yangu wangu siyana nezvemamedical aid. Unofane matop up iwo. Aiwa kana. Izvi kungonzwanzwa zino unosvikonzi top up. Kana. Mudumbu mangu chiguruguru zvekuti wadya hako wazvimbirwa unosvikonzi top up. Kungoenda kufamasi chema kuti unodei unongosvikonzi top up. Unopinda busy. Munhu ofanoza medical aid yekushandisa. Handika. Inanga ndisitomborina shunguna zvichiti handizvikwanise. Kusvika musi wandakazvidzwa nemurume wabhosi wangu. Ona mazuva ano ese atikutaura nyaya yaka. Ungoti hei murume wabhosi wangu ati. Murume wabhosi wangu ati. Itsedzada kukutsenga kana muritsengana. Aiwa akahedza ini nasekuru yogadheni naye zvikanzi wai pano katofunga kuti asi madhiri angu ekubudisa shuga abatwa. Hatasvika paya zvikanzi mune medical aid here. Ndikatoseka nechemuwenga baba wangu andikwanire. Ininiwo zvangu hausiko ndingaite medical aid. Zvanzi aiwa kune ye-First Mutual Health inonzi Micromed. Iyo iri very affordable and it's meant for my informal sector and tikati zvikanzi right dial *712# muone. Ndadhaila paipa sekuru akatotarisawo pakuisa madetails angu pakuzonzibhadhara paipai kanzi 100 per month ndava ndanesa inini namai vangu nemini vangu 100 per month. Iwe unotambira $20 100 US unowana kupe kubhadhira medical aid. Iwe mira urikona isusu mouse girl nemagarden boy ana mahobhoma ana hoodvai toti nemavhenda in fact tongoti wese ari muinformal sector $100 unowana kupe kubhadhira medical aid. Usamhanyi tinoiwana kupi? Usamhanyi ndo problem yako andamboti ndabhadhira $100 ine kanzi 100 per month ndava ndanesa inini namai vangu nemini vangu 100 per month. Iwe unotambira $20 100 US unowana kupe kubhadhira medical aid. Iwe mira urikona isusu mouse girl nemagarden boy ana mahobhoma ana hoodvai toti nemavhenda in fact tongoti wese ari muinformal sector $100 unowana kupe kubhadhira medical aid. Usamhanyi tinoiwana kupi? Usamhanyi ndo problem yako andamboti ndabhadhira $100 ine 100 bond ndo yandakabhadhira each. Ndo zvatikutaura kazvotinonzwa nematop up 100 bond. Hakuna matop up ndo yatiri kushandisa ndato nemwedzi ndishandisa Micromed inini. Amai angu chaicho wandaigara ndichema kuti mapirisi autotora kupi vakutora mapirisi avo kumafamasi anenge achishanda neFirst Mutual Health neMicromed yedu ndokwavanokuita mapirisi avo. Inini wacho inini pandakabviswa zineri ndakambochema nyaya dzemari ndangoenda kuna dentist bhozi Micromed inokavha futi kwadentist kana kwaoptician maglazi angu ndakutora bhozi ndiri covered neMicromed. Ndikadonha panapa chinzi pane chandiwana usavhunduki unotongofonera ambulance inonditora yobva yanoendesa any government hospital kuma-council clinics ndinorapwa bhozi ndine Micromed. Totofonera ambulance yoto yaitokutakura Micromed yangu inokavha. Zvikazonzi ndazofawo zvangu pane chimwe chandiwana but handife zvokumhanyaka bhozi ndiri covered. Vanobva wabheja 15,000 yechemo. 15,000 ndovigwa ne15,000 house girl zvangu zvoti ndogona kutoroerwa mukofini magi 15,000 unozoti unogona kutovigwa wakasara nechenji. Zvakatonakisisa but Jaina ita *712#. Unyasoona mabenefits chaiwo. Phone inoenda painternet. Chero kambudzi kanoshanda. Ita *712#. Unyasoona kuti ine machemba manje.
kana wazoita ukaverengera mene zvako unotinyatsa aiwa kujoina ndikuda kutojoina rongeka chidhiri chakachisvire rongeka joina first mutual health micromed ndiaplayeka pa15,000 pay wofanira ndipa hafu kana 7.5 ndishandise mari joina chimbojoina umboregister for medical aid kana yamana